Madzibaba tatirega timbosvika kuGuruve tione kuti murume weShanduko uyu upenyu hwake hwakamira sei uye zvakati tiona kuti mamwe mabasa amuri kuita akamira sei. Makadi Madzibaba? Aiwa ndinosimba makadi zvenyu. Tirikuona munhu anongogara akangopfeka yellow hazvina kuti uri kuenda kumusangano. Aiwa kayelo akazoshayika zvako pamiri ndikasapfeka ise rigari asi kayelo kanoona kana wachi even kana bhutsu aiwa hazvizoshayika. Kayelo akafanira kushayika mazuva ano kuitira kurangaridza vanhu vangoti yelo. But kana kuno kumaruzevha ka munozvifambisa sei nokuti kazhinji tinonzwa kuti kumaruzevha uku pane bato rimwe rakasimba ikoko zvokuti vanhu vanotyawo kuti aiwa tinogona kurohwa kana takapfeka makala emapato edu. Vanhu vakutozviona because mukatarisa vamwe vapfana dai matosvika vapfana varipo pana mungadai matozvinzwira vachitaura vega havachatotya vari kupfeka wani zvoti kana jezi randikatotenga ndakatenga riri red vakatoti aiwa tiri kuda reyelo andimona vapfana vebhora vandikatengera majezi ebhora mazuva apera. So ndiri kungotiwo vapfana vasimba mazuva ano vezve vachikopawo kuna Madzibaba kuti ko zviri kuitwa naMadzibaba vanotadza nekuzviita so vakutotera matsimba. Ndimuri kuona hakuna musambonyepero zvenyu kuno kumaruwa ka vari kusenzesa fiye muvanhu kuda kutyisa vanhu but pachokwadi chaipo chaipo ka vanhu havachada aiwa vapfana havachambotya vapfana kunyanya vapfana havachambotya. Tiri kuona tiri pamusha penyu tiri kuona pane development chii chiri kucherwa panapa? Iri bhoro rakatocherwa iri neCC Yellow Australia vakomana nevasikana musangano wedu nevasiri vemusangano zvakare vanongoshuvirawo kuti Madzibaba nezvavakaita vaitirwa uchunhu chakanaka paupenyu handiti zvichiburikidza nekuti hazvina kuitirwa inini zvakaitirwa ruwa nyika yese because mukatarisa trench iri papapo iyo iri kubva ichabva ipapanapa ichinanga parodhi apo kuti munhu wese ruwa rwese mese mumhiri muruvinga mese manakarambwa kwese kuseri kwana muchiwa munhu wese mvura ndeye vanhu vese but ndatorowo advantage saMadzibaba weShanduko kuti zvaitirwa papi paarea pangu but mvura ndeye vanhu handimunopaona mvura ndeye munhu wese. Yes, that's why muri kuona trench iyi yatiri kutochema sabhuku ayo nevanhu vavo vakatochera trench iri kunanga kurodhi uko kuti paiswe mapaipi then poiswa matepi uko vanhu vachicherawo mvura zvakasununguka. Kuna kuti area ine inonetsa mvura here kana kuti hakuna zvokutoti village rekwaMuchiwa iro raane about 20 years havana kana mvura vaiuya chibhoro chekwendi kunoko chibhoro chacho hamuchigochemi chinotoda varume vakasimba vadya kuti ukwanise mugore wemvura icho chiri parodhi yamaya nayo yoyi pakona apa ndopaine bhoro iroro but mukatarisa izvozvizvi chiri kutonetsa because zvimapaipi zvezvaazve nguva yareba zvekuma80s zvaora hazvichaita. Ukaenda kukanzuru hakuna mapaipi ukaenda kuDDF hakuna so tinenge tichingonamiridza tichingonamanama last week vakatogadzira futi so zvapera basa zvaora so paakusenza irori I think nhasi ndambofonana namaneja wacho vakapirwa basa irori vari kuti nhasi vanosvika vamaunte vainstall masola matengi racho nematepa acho zvinoti ipapapa ruwa rwese dai madzoka ruwa rwese ruripo munzwe kupupura kwavo bozi ndiri munhu wevanhu handina kana chitadzo nemunhu munyika munhu ndine chitadzo nevezanu chete bozi kana ipapa vekuno kumaruwa iyo leadership ndiyo nefurira zviri zvavanotora vanhu haruse kunoku kana vezanu PF vacho vanotondifarira handana problem navo muchavanzwa mvura yako painenge yakunwiwa bozi pachaungana vanhu pano masabhuku achakokorodza vanhu vachionesa vanhu kuti taane mvura padhuze pedyo vachibatsirikana nemvura iyoyo zvinoti ndatoti kambani yacho pairi kuuya vachaisa matengi paseri pechigayo changu apa then vanhu vachiwacha bosi kuno kumvura yakuda kutooma munzizo mvura inenge ichingoyerera hatina kugadzira madhamu ndimuri kuona hakuna madhamu kuno so nekufamba kwenguva ndine programu yekuti nemayouth tichanongera matombo chituta nengoro dzedu tichiendesa ikoko tozotsvagawo simenti tovaka dhamu bozi mvura icho iri kungoenda so ruzivo chinhu chinokosha paupenyu kuenda kuchikoro mukoma tavhuma hakusi kuti uite ticha uite dhokota general knowledge ruzivo kungoziva so zvinhu zvakangokosha paupenyu hwedu kuti ndakaita ichi chakanaka ndakaita ichi chakaipa handifana kuita chakaipa handifana kuita chakanaka. Tinombona senge maprojects akata saiwaya
kune dzimwe nzvimbo unonzwa vachinzi ayo iwe uri bato rakati haufaniri kuwana kana kuti mbeu, iwe uri bato rakati haufaniri kubenefita. Ndakavingwa mukoma tavhuma nezuro ndakavingwa nevakuru veZinwa pana mukatarisa pamhiri apo kana Chitsiga kwakatocherwa mabhoro 2 andika kumhiri kwakarambo kwakacherwa 1 panapa ndifunga ndawe 4 or 5 but vakuru vacho vakatondivinga vakatoti tatonzwa iwewo zvako zvinoenda mbiri saka unenge wakatewa so saka usati pomho isitatumwa tiri pabasa vakatora nezuro pana vakatopaona ndikati aiwa bhora risi rangu indatora advantage yekuti raitirwa pedyo nemusha wangu mumusha mangu but bhoro ndere vanhu zvikanzi darangasirako tanga tichitoda 120 US yekuti wakaita find then wozobhadhira 140 here yekuti yelicense reZinwa ngati aiwa indakaitira vanhu izvi zvangotorwa advantage yekuti ndini chete zvangoitikirawo pangu pano but bhoro ndere vanhu zvokuti ndichatokumbira next door aya titiri maprojects emuriwo mayouth ana amai vachiita muriwo vachiwana kutengesawo madomasi vachitengesa muriwo vawana kurarama ndimunoona ndo zviri kuno even kana huku dzandinadzo idzi huku idzodzidzi ndoda kuti Mash Central each ward iwane huku because padziri kukandira ka ndotori nechimushini chacho chiri mumba iproblem yandinayo chete ibhatiri because chinoda bhatiri kuno kwatina magetsi saka ndikawana bhatiri rakati kurei inverter irimo so ibhatiri risipo chete ndikawana bhatiri iroro ndakutotanga kuhecha mazai because chinopinda 260 chi incubator chacho zvichireva kuti handitadze kuti pa each ward 30 kana 50 huku Mash Central yes ndoda kuti vaite huku because zvinhu zvakaitwa nevana vane rudo saka indifanira kuisiwa rudo futi kuvana ndakaitirwa rudo handiti so ndifanira kuisirawo vanhu kuitirawo vanhu rudo ndichivapo kwese kumandaro Mash Central yes Mash Central yes ichakwana huku idzodzi ndisingazokanganwe ndina madzimai vandaimbofamba navo vai vanopfeka gauni vai ndichavaitira dzavo ndichavahecherawo futi dzavo handiti papa ndova ndichatotanga kuti ningi mazai andiri kutanga kuhecha ndaamadzimai ndovati madzimai project yenyu ichitanga ibasa dzenyuwo huku idzi basa richienda mberi ivo dzichikurawo ikoko vachaitawo area yavo vachitsumudzirawo ikoko isusu tiri kuti kana muwadhi hatiri kuda kupa huku idzodzidzi handika toda kuti zvispread vana vawane chokurarama vana vanodya mazai munoziva vana vanokura ngwani kwazvo mukatarisa vana vangu mazuva iwaya ganda ratochinja vaona tsoona utano vanodya mazai kana muri wakashayika vanodyisa sadza ipapo kanda kuti kana chimodho chaicho amai mwana vakanyire njire mazai kutira utano even vakaita maprojects akawandisa muruwa vana vazoita umbavha munoona kazhinji kachoka isusu akuru tinofanira kukontrora nemaprojects kuvana mabhora iwaya matonamenti ndoda kuaita kuno KuGuruve Mash Central yese ndoda kutoitende ndoda kuiita handimona matonamenti emabhora anobatanidza mayouth inema zvokunzi politics hadzitaurwa kubhora mukoma tafunga ndokwatava kudzitaura because ndo pari kuungana vapfana tichivaonesa kuti ichi one izvo zvamuri kuitirwa izvi zvakaipa izvi zvakanaka ndezvizvi because ndopo vari kuungana so politics ndotodzitaura ipapo idzo dzakamira sei politics mazuva ano kuno kumaruva ekuGuruve kunoku ekunoku vakutonatsokuona kuti ZANU-PF inonyepa because why sei ndadaro pavhidhiyo randikaburitswa mukoma tapfuma because muno muwadhi maiva mune by election handimuripanza saka paby election iri rakase vakuru veZANU-PF vaifamba amene vakaedita mafotos angu nemavhidhiyo zangu nandakadamburwa makumbo ndakadamburwa maoko so vanhu vaifamba chirairidzo maona mumwe wenyu amunovhaira naye tamudambura maoko ari kutofa so vanhu vakatiza kamuwadhi vakatotiza vamwe vana kuvhota kamuraini vatotiza kudai kopatofa mukuru wedu uyu amumana paipa kapa vanhu vakatyiswa ende zvokuti vakapiwa fiye havana kurara mudzimba vanhu that's why ndozvimwe zvakaita kuti kansera wavo weZANU-PF awina vakatosenzesa inini kuti tamuuraya kuno kumbiri akatofamba kunzi ndafa because vaitoburitsa ndakadambuka maoko ndakadambuka makumbo unoona
hazvina kunaka. So vaakuzviona imi vari kutondiona nditoenda kumashops nozuro ndakatosvika kushinje ndakatenderera wadhi yese nozuro vanhu vachitondiona nditomira kumashops because ndakazviitira dara izvozvo zvokuti vanhu vatione ndiri mupenyu. Ndakaenda kurufu kwamanyika ndakatosvika ndakatoimbira mumwe wedu mukomana Shingi Manyika akashaya takatomuiga 2 weeks time ago. Ndakatosvika takatomuimbira tikatosiyawo mari yangu yesimenti tichatonomuvakira so ndakatosiya ndatenga simenti ikokoko. Simenti iyoyo takatoti pachikafu tichatotaurana nemamembers edu emusangano titsvage chikafu chichadya futi vanhu ipapo. Basa riri kudi inoti vanhu tinofanira kuvaonesa kuti isi takarongeka. Kurongeka kunooneka paground kwete kungotaura. Kunoita vedu veZANU-PF tazodai ava vekwaMuchiwa ndakavaudza ndakati magara muchinyepa kubva how many years kana muno muraini vakazviona ndati kubva makore mangani muchinyeperwa chete tichakuchirirepo vachinyeperwa chete. Vana vanonyepa mbavha ende mari inogona kutenzi bhora rakatocherwa mari yakatopinzwa munhingi muhomwe dzevanhu ndozvavanoita yakaita karoro. Fertilizer hanziri kuenda kuvanhu hakuna chiri kuuya kuno kuGuruve zviri kujiwa matsotsi zviri pachena vanhu imbavha ava. So vanhu hakuzviona mai kuti 1 vanonyepa 2 vanotyisa. So ndiri kuvaonesa kuti indainzi ndakafa handina ndiri mupenyu. Vakandiponda zvavo but havana kundiuraya, havana kundidambura maoko, havana kundidambura makumbo zvavaiburisa mumavhidhios zvirimo zvimavhidhio unotoseka kuti kuva papa zvakafamba sei kwa vanhu vanotsinyi vanonyepa. So vanhu vaakuzviona manje, vanhu vaakuzviona ende pasina nharo apa. Ende kana politics dzavo dzokunyepa kana kuda kutyisa zvapera because vanga vasara nekutyisa nekunyepa zvinhu zviviri. Nazo zvakare muchimboti mune chigayo kana kuti chamuri kugaisira vagari venzvimbo ine mahara. Chigayo ichi muneziva ina handinwe doro kai handirove madrugs ndotoendawo kuchechi. Unoona ndiri munhu anotoziva Mwari mukoma manzwa ndotoendawo kuchechi izvozvi. So dai ndanga ndiri munhu achidhakwa makazviona kana mumarari mandinenge ndichitenderera mumwe andipa $10 Madzibaba endai munomwe koko $20 manzwa kazhinji kacho neimwe mari yandikazotumirwa from UK Canada yanga haikwana hayo chigayo but nekuzobatanza kwatikaita nemusangano kumira kwauri kuitawo nenika ndakakwanisa ndakatoreza kuti chigayo chitengeke. Chigayo icho ndakatoona kuti area ine muzamu timachembere tinomurainu mune tichembere kamwe tuchembere chaito takura takuma 90 years turimo. Ona kakatsiga kudai kachienda kuruvinga muneza makilometers mangani kuenda. So area ine chigayo ichi ndakachitengera kunyanya project yangu yehuku but chakubatsira vanhu ruwa rwese vanhu vari kubatsirikana funga pamatosvika chanchitorira pamatodhira zvini kutombonditora mavhidhios enyaya but changa chichitorira chinhu ngechigayo ichi vanhu vari kubatsirikana kuratidza kuti takarongeka because zvatinotaura zviri kuitika. Ngati area ini haina chigayo machembere please way tiri pamusangano yemasabhuku because ini kumusangano wasabhuku ndoenda inini ndindakatonge ndiri sabhuku sekuru guva ravo riri papa vane musha uyo ripazasi apo mwana wavo ndiye uyo anomubanzwa ndindakatopiwa usabhuku ndakatoenda kwaDA ndikatopiwa mapepa acho arimombo but ndakazogarirwa pasi makuru wemasabhuku iye dutiro yeyuyu MP ndakamutaiwa MP mapinda pasi penyu because politics dzapinda papi pausabhuku wangu because hove dzine murongwa. Usabhuku haunene politics, usabhuku ndezvedzinza zvine murongwa. Ndini muzukuru ndapiwa tsvimbo naasekuru kuti nditungamirire ruwa but imi makuti ndewe tanga tichiri kuMDC mazuva ayo ipapo mhanyani kunzi MDC zvikanzi DC haitonge vanhu hazviiti. Masabhuku akaungana akataura zvaanoda vakaronga zvavakaronga. Ndakasvikira pakuti handife ndakaendesa umambo kune imwe imba kana kuti kuvatorwa. Ndindakainitiata kuti mwana wacho auyo aigara kudande ngati sekuru chuya ikuno masimba inini rega ndidonze politics dzangu. That's why ndakasiya usabhuku ndakashungurudzwa ndakatoshungurudzwa zvimwe zvakatonyanyisa ipapo
ndakatoshungurudzwa singaiti kusvikira pandakaona kuti kushungurudzwa kwacho ndikada kuramwa futi ndivasiri vatorwa bhuku rine ringade rakatotorwa futi tisu varidzi vebhuku rino so ndida kungozvitenda kuti vadzimu naMwari vakamira neni because paitosenza kana neuroyi chaiwo kutoroverwa tsiva pasi chaiwo nevanhu vakuru vezanu vanoti machemberetu but iko zvezvo autoona kuti munhu yanga akatorongeka munhu yanga mwedza vanhu vakutotera inini kutofarira musangano wedu kutoona kuti zvinhu zvakatorongeka because zviri kuitika zvacho iko zvezvo mvura inhasi vakaisa matengi vakunwa mvura chigaya vachatambura vari kugaisa apa anomubona iye muraini munhu ndikavati gadzirai matanga dakupai nhiyo huku dzangu idzi dziripo dautovapa nhiyo vaite maprojects iyo mvura iyo ikaita toda vaitira garden pano vawane kurarama pano vachitengesa muriwo vachitengesawo madomasi vawana ucho uviri vawana kutenga sipo vandi muri kuona so vanhu vakutoona kuti zvinhu zvakarongeka pachokwadi chaipo chaipo tichitaza papa by-election akaitwa kuno ku MDCT vanti MDC Alliance yamonzura yakaona mavhota akawanda zvakaita sei ana utowana 3 vanhu because ukatarisa papolling station neparuvinga wacho agenda anga ariko iko kakativhotera tripusi agendi wacho because inini anditi pane patikataura tese tiri pamuendi interview ndiri kuharare pandaiti mangwana cheni ndiri kutomhanya kunovhota chwa ndakauya ndakavhota pamagwenya indinovhotera pachikoro pamagwenya ndichipedza kuvhota inini ndakatodzoka nepana ndakazozodai hangu kuharare because vangu vachiri kunditeera handaurara hangu pana ndakatorara samwe handawangu kurara pana kwamagwenya kwacho vacho kwamagwenya akatiwana 0 apa akatombowana 1 apa pachikoro paruvinga 1 akavhota kwakugotsi kwake kwacho kwatesister wacho aikwikwidza iye ndokwa akatombotiwo ndifunga ndaamai vake amai vacho nemwana wake murume wacho muariyeni futi havhoti saka akatoishaya vhoti saka totari yese inogona avasvike it's 4 chete vanhu vakawana ukatarisa maagents acho akatuma wapana vanga vakudawo mari but pekuvhotera vedi zvavo vaipaziva ndakaseka pamagwenya ndakazedzana kuti kuye ndipi wewatapa zvikati iwe ibharadzi reri rikatirovere mari ndakati idyai mari vakapusa zvokuti imi zivai pekuvhotera chokwadi agent wake pamagwenya vakavhotera tripusi zvinhu zvinotosekesa kadi zvinosetsa kadi saka message yamungade kuudza vamwe vasara ku MDC Alliance vachiteera avadzoke nguva iripo munoziva ndakafarira movie iri kuita Madzibaba yakatadza mukadzi uyo mamai vakatadza pasi nekudenga manzoka zvakafanana nina madzimai yangu tikanetsana pamba takaita vana tese manzoka akaregreta mukadzi wangu kukumbira regret chazvo zviri pasi pasi pemoyo wake tine vana tese noti chatisunganidza vana imhuri manzoka zvakafanana advocate Nelson Chamisa president vedu vari kukoshesa mhuri iri mumatebhereland mubanza ndo yaita kuti vagamuchire toko mubanza mhuri yavo akafunganiza zvakafanana neni ndikafunga vanhu vangu kuti vanotambura amai vavo vasipo mubanza ndinofunga kaviri katatu kuti dzoka yamai mwana muchengete muchengete mhuri so ndiri kungokurudzira vanhu kuti chidzokai nguva yakwana nokuti mukazononoka ka muchanyara nokuti tinotori nevamwe izvozvi munomuwadhi 1 or 2 vanga vamboyo vaita kunge kabheta vainatsobuda chaizvo but taitozviziva vakatoya vakati ndaifurirwa nani aiwa azviti ndakati yes dzokai hatisi kuda kuvharirana magokora kudai same politics idzo dzandidzide ndakafamba mune mamwe maareas ndiri kuzviona zviri kuitika zvokuti vari kutya kuti uyu akazouya tinotorwa chigaro hatisi kuda kudaro chokwadi chakanaka mukomo wangu toda kuti noti tiri kuda nhamba politics ka pasina manhamba hatibude anoona zvafanana matebhereland ndakaiongorora nyangwe toko akatadza asi toko wacho vaimuda anoona ende vakatomugadzikawo pasi futi vakamuonesa kuti aiwa jaya ngaipinde ngaingene ijaya ngaidi anoona saka toda kuti pamanumbers
manhamba akwire nokuti handine target re6 million votes ande mukatarisa matebeleland yadzoka pa2008 patikarova ZANU-PF bebe mukatarisa nhamba dzaibuda mumatebeleland inhamba dzichabuda futi this time because kwabatana so tiringonamata kuti dai zvangoramba takabatana kudaro vanhu vachisenza zvine rudo kudaro because vakabuda vazhinji vacho ndomwe waitokanganisa musangano ona panozara mvura rukuva ruchiyerera makukutsi muniza makukutsi anobuda murukova usara aoma ukako ndozvaitika so mvura yasara yachena manje munzizi muzi makukutsi ese akupi marara ese akabuda mvura kana panonaya mvura munotozoona mukoma inozara rukova but inotakura nemakukutsi zvese zvakasangana imo but makukutsi anopedza arasirwa kupi kunze kwerukova mukunzwisa shona ndiri kutaura yes mvura yasara yakachena munzizi so mupati medu hazvisvika 1-2 but semazira andiri kuita zvinhu zvinenge zvatibatani because chiri kuda vanhu ka nyangwe president vakati bato rangu rinenzi dhaga kana kuti rinenzi chimuti vanhu vari kuda president advocate Nelson Chamisa kuti vaende kustate house zvimwe zvese seni zviri kunzi zvigaro inini ndototambura ini kutonetseka kuti vanhu wai vachida zvigaro panguva yakadai ngatisenzese majuru umanzwaka tikabatana chaizvo chwa ZANU-PF tinerova ende tiri kuirova ivo vamonzora nevamwe vavo vari kutungamirira bato irori vari kuti ivo ngakuitwe national dialogue postponed kana maelections tinotaura namonzora asina kana munhu imi muwadhi muno vanhu vaiseka ka ipapa tesista munhu akutonyara ndakamutsiura tesista zvauri kuita izvi hazviitwi izvi siyana nazvo izvi vanhu vari kukufurira ka vanhu vakatorongeka vane mari dzavo but uchasenzeswawo zita rombe rekupedzesa munyika zvauri kuita siyana nazvo izvi ndakamuona pashinja mazvapera Madzibaba ka ndikati dzoka tinokugamuchira dzoka ukatodzoka ka ndotonokuisa kuvakuru kuti uya dzoka wakasununguka ende wega wazviona kuti aubudi tasaune mavhota ukawana wadhi yese pawadhi yese una mavhota ukawana so siyana nazvo izvi so ari kudzoka futi zvoti chatonotaura naye chatiri kuda tinoda kuti tivharire munhu anotadza takaita mapermanent grudge mamwe aya mupolitics atibude manje munhu anotadza but munhu wandisiri kuda kuona pari zvino kana kuda kutaura naye ndingonzora why ngagare zvake ko unodzosaka munhu ane vanhu iye ari kukanganisa zvino apa una vanhu beta kama matoko ukatarisa matebherendi vakaita mavhotsi mangani gore riya handika nhamba iyoyo yetiri kuida ndoichaendesa president kustate house futi iyo tiri kutoida nhamba iyoyo inokosha but ngonzora haana kana muneziva pamaby-election kapo tikada kusanganisa nyika yese havakwane kana 20 vakavhotera ngonzora kumwe kwacho kwake aita 0 sekunoku ka haatodiwi zvake kunoku anobatwa takanyama anorohwa anenge akuzotipira mhosva akutaura nevanhu vezano kuti tiomeserwe ndimadzibaba ina handiko haudiwe ngonzora gara atorega zvake kunoku anobatwa nevafana kuno because ari kushungurudzwa kuruta nyika yese vafana vari kuzviona avana upusa ka kudhara kwekwe kwavaidzvinya kuti kumaruzevha vanhu vakanawira vakapusa kuno vanhu vamuka hakuchaitiwa zvimafanisi ende vari kutozviziva kuti ngonzora ndiari kukanganisa kuti akakanganisa president advocate Nelson Chamisa kuti vaende kustate house because of ngonzora handimuri paona right takatarisa apo mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yetriple C yakakuitirai chiitiko chakadai so ndoda kungotenda zvakadzika pasi pemwoyo wangu because havana kuzviitira inini kaizvi vakazviitira nyika vakazviitira munhu wese izvi zvebhore nhasi muchatoroona tichaite mauntiwa apa matengo oiswa solar system zvese nhasi ichange yakutobuda kusvika kumanheruku kana mukatonzi madzoka muchatoona mvura yakubuda ipapa nhasi saka ndoda kuvatenda ndotenda president advocate Nelson Chamisa ukaona uri baba manzwa mukoma tapfuma ukaona uri baba anoteererwa nevana uri baba vakarongeka baba asingateererwe nevana una kurongeka why sei ndadaro naivanjadzi
kana uri baba asina kurongeka so zvako zvese hazvikufambiri. Unoita chimunhu munhu chisina nematuro chisingaremekedzeki. Zvino mukuru wedu tinomuremekedza, president wedu tiri kuvaremekedza, vanoteererwa nevanhu. Even vakati left, munhu wese ari kutena left. Vakati turn right, munhu wese ari kutena right. Vakati hakuna ari kucheuka, ende hakuna ari kucheuka. So ndoda kungotenda munhu ane zodzo. Izvi hazvisi zvega izvi. Mwedzi wangu vanhu vanozvitora simpuka. Izvi hazvisi zvega izvi. Zvine zodzo. Zvine zodzo mukati. Pane pavakanzi vari kuuya kumaicentral president advocate Nelson Chamisa. Andika? Pana pakasura pakazara mapurisa. Handaibvumira kubuda muruvanze. Chirori chakapaka paroad apa. Mamwe mapurisa ari paruvanze apa. Mufunge. President havana kuzombokuona kana ndopa vakadzika kuenda kudande. Ende kudande kwacho akadambura nekamudhudhudhu. Akagara pakamudhudhudhu president. Kuredza kuti zvine zodzo. Imi zvine chipo. Asi zvega zvina Mwari mukati izvi. Asi zvokufosa. Asi zvokufosa izvi zviri kuitika izvi. So ndoda kungotenda president advocate Nelson Chamisa kuti munhu akazodzwa, munhu akakomborerwa. So ngatiteerei munhu asina ropa. Kukurudzira matriple C vana veZimbabwe kunyangwe kana ari kuZANU-PF. Muri kuzviona kwaenda nyika. Endai mumashopu muri kurwadza. Endai kuchipatara hakuna kana parasiti cheche. So tiri kuda kukurudzira kuti munhu wese ngaaise vhoti pana president advocate Nelson Chamisa. Nokuti kune vamwe hemunotya, teerai ikoko. Asi pavhoti ziye pekuisa. Come 2023. Mumwe munhu anoita pfari chete. Mumwe munhu anodonha nepfari gore rino. Hazvina kumumirira mushe murume iwe. Because iye kana kuZANU-PF chaiyo zvakutonetsana because havachatodika. Havachatodi. Because vakutoti uya ugone, ndipinde. Uya kuti imira ndipinde. Uya kuda kupinda. So vese ngavawe vese vanorohwa vese. Kudamburwa chaiko vese vanorohwa vese. Kudamburwa nemunhu wani. Kana chiwenga wacho akauya ari kudamburwa. Ndakanzwa kunzi kuna Chasi ngaadamburwe, Kasukuwere ngaadamburwe, vese ngavauye. But ndoda ngotenda zvizvarwa zveZimbabwe nezvavakandiitira kunyanya veCCL Australia ndivo vakaita chiitiko chiri pano ichi. Chiitiko chiri kufadza munhu wese, noti inini chete. Chiri kufadza nyika yese. Noti hazvina kuitirwa ini. That's why muri kuona trench yaenda kuroad. Munhu wese achashandisa mvura. Because pachange pane masola. So panapa anochengetedzeka because pamba. Anochengetedzeka. So ndoda vatenda vari kuAustralia, veCCL Australia, nechitiko chavakaita ichi. Mwari vavaitire zvakanaka. Charamba tichivatendawo tichivanamatirawo kuti vachengetiwo kwavariko. Ndofunga kana kune vari muno vakuona kunaka kwetriple C. Because vamwe vaiseka mukoma tapfuma. Chinosenzeswa ichi. Chinosenze. Ndainzi icho. Mazono ndakunzi avo. Ndaiseka kuti chinongopfekedzwa gemenzi chichishandiswa. Anoona? So vanhu vanenge vachiona vanofarira musangano, vane moyo pamusangano. Umeona? Ndifunga ndakabvira kare. Pandikambotanga kupfeka riri red gemenzi raya. Izvo ndapinda muyero. Yero iyi ndiyo iri kuendesa vanhu kuKenani, anoizi nguo dzana Aroni, chibvisa vanhu kuIjipita vachipinda muKenani. Zviri pachena izvi zvapo izvi. Asi zvokutamba. So ndoda kungotenda nezvizvarwa zveZimbabwe zviri kuramba zvakamira naadvocate Nelson Chamisa. Zviri pachena zvakare kuti president advocate Nelson Chamisa kuenda kuState House vari kutopinda vasingade vachida veZANU-PF. Apa tikuona zvidhina iproject yechi. Iyi project yehuku. Huku dzamuri kuona dzakutotanga kukandira idzi. Iwaya mabricks vakatocherwa foundation. Vakatocherwa foundation yacho. So matanga ehuku. Mazana kuti kana usiku tiri kudzibvisa dzorara mukitchen. Dzorara mukitchen. Umwe ndo vanzombosura hadzichicha but dzimwe dzinombobuda dzakunhongera chikafu chakasangana nedhagare. Okay. Ati kuda chikafu chadzene dziri kudzokera futi mupi imomo. So nawe matanga ndo ya challenge. Ndine challenge yematanga yekutoti inofanirwa kuti takakurumbidza kuigadzirisa nenawe yebhatiri. Because apa dzakukandira mazayanzi anofanirwa kusvika anofanirwa kuita 1 week chete. Akadarika 1 week haazonyatsotsotsonya zvakanaka. Anongoti pa 1 week uchibreed chichechenyisa mazaya aya.
zvichabatsira iwaya mazai panhiyo idzodzo ndoda kuti dzibatsire mayuthi nanaamai ana baba vashoma vanoita zvemapurojekti vasiyana bcause vana baba vazhinji vamwe zvidhakwa chaizvo anotopedzera mazai atodyiwa saka ana amai ndo anoziva nhamo iri mumba ana baba nevakomana vechidiki toda kutsumudzira kuti vawane uchouviri ndiva ndiri kutanga kupa mapurojekti but ndikatongoriwana chete ndakutotanga kuhecha tichiisa muvanhu nhiyo idzodzi bcause chiincubata cho chakapinda pauti 260 mazai ndikati pawadhi yega yega 50 dzinokura kaidzi pa3 months 4 months dzakutokandirawo vakutopawo vamwe so zviri kukura vana vakudya mazai nyika yese inofanira kudya mazai hanzi kudya yelo ndodya chabatsira mhuri yewadhi inei kwete wadhi inoka nyangwe next ward bcause kune guruve ini ndiri pakati peguruve north neguruve south mukadzika pazasi apa ndopanotangira guruve south ward 5 vese vari kubatsirikana vine chigayo ichochi samati mavinge mchivagaisira mahara vari kutombogadzirwa mahara bcause dhizira ndikatenga ndakatotagena kuti amai mwana munhu zari kuya panapa azive kuti vana vane rudo vana vavetriplec vasinganyepe vane rudo kuvanhu vanhu vari kutambura mukanatavuma vanhu vari kutambura amai mufana ndochimusa ka ndatopochimusa paipai kana vakomana kwasi ndeamugaisa negaisa achitarisa kukudza akachigaisira zvinotofamba ani muona kana musha wacho yelo futi peda yelo zvoti kana mapureti amai mwana yelo futi mba makapu yelo ishuwa here amai zviri kutaurwa yelo yelo chete madzimai eShanduko ndimuri kubikira murume uyu ndini ndomubikira zvino hamutyi here kana aenda kunoita zvematongero enyika munobika sadza here muchiti ari kudzoka ndinotobika ndinozoti anodzoka nokuti Mwari vanochengeta pese paanenge achifamba nezvo zvakatorongeka ndanzwa zvakare kuti hanzi muri kugaira kavanhu mahara vanhu vanenge vasina mari tiri kugaira kunyanya machembere kunyanya vanenge vachitambudzika kunyanya ndo vatinonyanya kugaira mahara nokuti machembere vari kutambura ende havasi kunyatsoda kuti vaone kunaka kwetriple C kuti inogaisira vanhu mahara kana mvura tiri kuvapa futi mahara vanwe mvura handiti kuna vamwe vakadzi vachiri kutyawo zvematongerwo enyika mukavatochi ndinotovakumbirira kuna Mwari kuti vavaitire nyasha nokuti vachiri vakavharika hanzi mbwanana hadzisvinurire musi mumwe chete imwe inosvinura nhasi imwe inosvinura next week imwe inosvinura mangwana saka tinoramba tichivakurudzira tichivashingisa kuti vakwanise kuona